Right, ndoda kuti mundinzwisise vazukuru vasekuru sei ndanditi pane umwe hunhu usingatarisirwe kuti tinge tiri tinoita be it on social media kana kudzimba dzedu chaiko chaiko anditi ende kazhinji ukaona vanhu vanoita mutambiro wakadai kunyange nedzimba dzavo in fact upenyu hwavo kaupenyu hwakatoparara chaivo chaizvo vazukuru because munhu ane pfungwa dzinodhonzerana haungaitaure mashoko anorwadza mashoko anorema uchiudza umwe munhu anditi asi ndisanda kuzivisai kuti ndoda kutaura pamusoro pei usati wasubscribe paSaint TV aiwa mukana uchiripo kuti ubaye that subscribe button turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified zvese izvi tichizviita pachena. Also don't forget kuenda kunolike nekufollow our Facebook page rakanzi Saint TV, same applies nekuinstagram account yedu yakanzi Saint TV official. Aiwa nditoti zvirikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So anawo akabva apostawo mufananidzo wake uyu uri panapa wamuri kuzvionera vazukuru. Ana aposta mufananidzo uyu comment section yobva yatanga zvaikubvira vazukuru vachinyora zvavanoda sezvamuri kuona uyu mwana hanzi method tremo mangava munhu pfungwa dzake hadzina kunaka. Comment yake ndofunga muri ngozviona ibva anyora kuti hanzi chiko bande rechirwere iro hapana beautiful apa. Why would you say such a thing? Why tichitaura mashoko akadai vazukuru? Uya noni Tanaka hanzi dawaira, hanzi aniko Tanaka dawaira, hanzi wakuti bhohwa nemapundo ako ayo, hanzi zvirase. Guys. Ndotobva ndapererwa handiti ndatopererwawo kuti why would we do such a thing? Why would we bully others on social media? Kweuya pasocial media papage rake mwana raakazvitangira ari kushanda nesimba achintatena maZimbabwe aposta picture rake then we start bullying her like this. Why would we do that maZimbabweans? Ndaikuzivai muri vanhu vane rudo but imwe mbeu unotoshayiwa toti zviri kubva kupi chaizvo unotoshayiwa toti zviri kubva kupi kana vanhu vakunyora mashoko akadai wakuudza munhu kuti enda unotestiwa. Why would you do that? Why izvozvo why maZimbabweans why hachimbonatsondiudzai nhasi kucomment section kuti why tichidaro. Aiwa comment section chimbonyora comment yako kuti why tichidaro maZimbabweans why sei tichidaro. Mwana izvezvi akutotaura kutoti ndanzwa nemuzukuru wangu uyu wandinomaneja anonzi iye Mhosva TV oro Mama V admire paanga achiita live stream achitoti ana ari kutotaura kuti nditori nemasuicidal thoughts. Why tinobhula munhu kusvika munhu asvika pakufunga kuti kufa kuri nani? Why tichidaro? Why tisingagona kungosapotana maZimbabweans? Why tisadaro vazukuru handiti hatina chatinowana pazviri pakutuka vamwe vanhu macelebrities vanhu. And do you know kuti stress yavanoita I understand it because we went tinopinda through zvakawanda comment section umwe munhu anouya anokutuka and dzimwe dzenguva you are forced to smile even munhu achitokuudza mashoko asina kunaka. Even muroad matinofamba vamwe vanhu vanokuudza mashoko ekuti unoshayiwa kuti ndamutadzirei munhu ndamutadzirei and still yet you are forced kuramba uchisekerera munhu iyeye but deep inside munhu anenge achitodyika until matozoona munhu ataura mashoko ekutoti akutofunga kana kutozviuraya. No, we mustn't do like that handiti. And to Anna I say no muzukuru be strong. Such people they don't even deserve your attention. They don't deserve kutoterera even kutoverenga comments avo uchichengeta muhana because vamwe vanhu vekuti vanenge vachitongoda vanotongoshuwa kuparadza munhu handiti alright akanzi azviuraya what will you gain from it? Unogainei? And ukanzwa munhu achitova nyaya yechirwere nekuti kwenyu hamurware tototi vagoni zvenyu nekuti mimi kumba kwenyu hamurware kwenyu hamuna akamborwara ende hakuna vanorwara ende imi hamurware so toti makorokoto vagoni zvenyu. Vazukuru
Ndapererwa kutaura, handiwanzotaurisa sezvizvi, but ndatopererwa chaiko chaiko. Handiti ameno, ngataura nemucomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi, nyaya yaAna uyo abhuliwa kupage kwake. Ndatopererwa. Ndochandangoti tizoshare, tizokurukurawo zvikuru kuti munofungeiwo neunhu hwakadai comment section. From Uncle Sam, the only Zim uncle, for now ndichiti much love.